zvakaitika president vakanifonera on his number vakanditi vanoda kundiona kushehu plus kwavo. Ndikaenda plus kwavo kushehu ivo vakazorefuse kundiona ndasvika pagedhi. Varefuse kundiona ndasvika pagedhi ndikataura kuti ndakuenda manga maona varungu avo. Ndakaita zvandakaita pagedhi ipapo ndobva ndakubuda pagedhi ipapo ndakudzoka nekuti president ndakazodiscover kuti vari kutodawo zita irori ramunhu mutapa. Ndiyo semutsvimbo asi tsvimbo izvayakaita yakadisappear kuna vamugabe 1990. Vamugabe vaitadzira inini ndakanoitora mukati mayanga yakavigwa because inodisappear. Zvokutoti iwo president wawamunangagwa kana varamba kuona Kimwe neMutapo ini ndinoti hauko nekuti kubva 2022 pandakahwina ndaifana kunge ndichitoisa signature because I'm the one ari above munhu wese zvokuti ndizoti zveshuwa upresident wavapo ndini ndaifana kuisa last signature. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonzumwa nemunhu akaita kunge wewe ndosoka rupana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, panapa ndine mashoko kubva kuna King Mambo munhu mutapa, the original one, munhu anonongedza zuva richimira achirichinja direction. Iyi ndo nyaya yandiri kufambira zvamanje manje. Hanzi vamunangagwa vakandifonera ndikaenda kuprazi kwavo vakazoramba kundiona. Saka vamunangagwa temu yavo haipere pakashata. Ini ndikaramba ndichitaura munozofunga ndendichiwedzeredza kana ndendichinyeba, but Mambo munhu mutapa vari pamisheni ende havasi kutomira, vari kufamba Zimbabwe yese vachigadza mamwe madzimambo anoenderana nemweya. Akana tichitaura anotange mafanisi. Vatotaura ivo kuti ndo vane tsvimbo yenyika, tsvimbo yaitsvagwa mazuva akafamba Mugabe iyaye ichishayikwa ina Mambo munhu mutapa. VaZimbabwe vanonaka boys kana mazogara. But ndisandapinda muvhidhiyo iri ndoda kuti ndingokuudzai mashoko ari kubva kuna Owen. Zviri kunzi naOwen kuvhura bank account nekuregister company muSouth Africa zvanyore hazvichanetse zvinhu izvo. Chinongodiwa chete passport yako. Ukaita passport wobata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, womutaurira kuti Owen ndabva nekuna DJ Oli, vari kunditaurira ivo kuti izvoni ini wewe unokwanisa kutondibatsira ndivhure bank account. Unoswera watovhura bank account inonzi chiriporipochko ipapo. Handitika hatisi tamisa nguva nekuti nyaya ndinayo panapa inyaya iri hot, inyaya iri kupisa zvekutodaro. Handitika saka rikatipinde munyaya yedu faster. Vakaipa musakangane gwenzi refightomedhiro rirapo iro richiripo ende harisi kupera. Rega tizoti zvakamira sei. Batai manhamba ari pascreen yayo motaura nevasikana ivavo vanokuitira chii mudhiginyira wacho. Mhepo iyi yaiti ikaenda yombodzoka nekuti yakanga yatadzirwa, yanga ndo mhepo yanga iri pamatoposi paya pakavigwa vana Sojourn Rhodes nana John Wilson, vakavhara chitubu chaiyera vakavhara mhepo ipapo. Saka mhepo yamunhu mutapa izwiri rakatadzirwa, asi rikanga ratadzirwa nevarozvi. Saka umambo kanga hwakanga husiri hwemhepo, hwanga hwakungogadzanwa hwevanhu.
saka umambo uhu wandikutaura nezvawo umambo hwemhepo. Handisingori mambo nje, ndiri mambo ane mhepo zvokuti kana ndikati gore rinopera rinopera. Izvo example iyoyo ndakaiitira pafamu rapurezidendi pamunangano rine mawitness epafamu ipapo mushure mekunge vandifonera kuti ndinovaona. Vakazotadza kundiona vakakoshesa havo murungu vakatadza kundiona, asi ndakasiya ndavaitira example iyoyo. Nanhasi zviri museculation yacho yekuti kana ukabvunza vanhu vese vari ikoko vanokuudzai kuti panapa zvakaitika. Zvakaitika, president vakandifonera on his number vakanditi vanoda kundiona kusherewood plus kwavo. Ndikaenda plus kwavo kusherewood, ivo vakazorefyuza kundiona ndasvika pagedhi. Varefyuza kundiona ndasvika pagedhi, ndikataura kuti ndakuenda manga maona varungu avo. Ndakaita zvandakaita pagedhi ipapo, ndobva ndakubuda pagedhi ipapo ndakudzoka, nekuti president ndakazodiscover kuti vari kutodawo zita irori ramunhu mutapa. Saka vari kuda zita ramunhu mutapa. Inini mashoko angu samunhu mutapa ndiri kuti president vanoyera Shumba Murambwi, vakabva paChivi, vakabva pana Chirumanzi, vakabva pana Tagwirei, vakabva pana Mafidhe Kushanduka. Ngavamire nehuyera Shumba neupresident hwavo. Indomira neumunhu mutapa. Umunhu mutapa muyera moyo. Hakuna munhu mutapa akamboyera Shumba. Zvakafanana nevayera Soko vaita neuro. Vasiri vana munhu mutapa, vana munhu mutapa vaera moyo. Asi munhu mutapa wandikutaura nezvake iizwi ramusika vanhu randataura riya kuti rinosvika panhava yaTumbare. Vose vakazotumidzana vamunozonzwa naNyatsimba Mutota vakanga vachitonga vasisina mhepo yamunhu mutapa. Nekuti mhepo yamunhu mutapa ndo inopa direction nekuti nyika iri kuenda kupi, nekuti tikubva kupi, nekuti toenda kupi. Umambo uhu watiri kutaura nezvawo imhepo pachezvayo inouya kupfeka munhu yochitanga kutaura zvokuti kana ndikabva nemupanapa ndikanongedza zuva rinodhima ndinongotaura chete ndakazviita pashewood, ndinongotaura chete kuti gore rino ndaripere robva ratopera, vanhu vese vakatarisa zvokuti izvozvi kwapurezidendi kutori neconfusion nekuti anozosara achiudzwa kuti munhu uyoyo ndowechokwadi, nekuti seiwo yake nemapurisa nechii vakatobvapo vakanga vari vachiya kuzoona kuti zveshuwa munhu ari kuita munhu ari kunyatsokuita here, nekuti izwi ndikataura zvinobva zvaitika. Zvandinenge ndatotaura zvinenge zvabudiswa neizwi racho zvinobva zvaitika, zviri zvemhepo yamutapa. Ava vanhu vese ava vanga vakugadzana. Pane vamwe madzishe, nekuti panguva ye1979 pakaurayiwa Masvikiro, pakaurayiwa madzishe aiziva tsoo idzi, akaurayiwa 1979 takupinda musizifaya. Varume ava zvavakaita vaiuraya vachitozva kuti takuda kunopinda muzvinzvimbo zvokuti izvozvi zvototinetsa zvokuti hwemhepo hwauya. Saka umambo hwemhepo huyo kana hwadzoka hunoda kuristowa zvinhu zvino chekuita nemhepo, nekuti madzishe aya ari paya magadzirwa aiitwa, vamwe vacho vakagadzwa vakangotora vanhu vaidiwa nevarungu panguva iyo, nekuti varungu vaiuya vachidivhaidha. Saka vakatogwa vanhu vaidiwa nevarungu, noti vanhu vakanga vakaiswa nemhepo yakanga ichinzi madzimambo. Saka muchiona mvura isingakwanise kunaya, saka muchiona zvinhu zvose zvanga zvisingaitiki, mukatasa kubwera kwakaita nguva yakawanda muchingonzwa kuti bwera ine nzara. Haisi nyaya yenzara yebwera, asi kuti nyaya yakaitika ndeyekuti muridzi woumambo, mhepo yacho yeumambo ndo isina aisuma, yaisumirwa nana Mhofu pachinambe chekuti isumirwe nana Moyo. Pane pakambotaurika nyaya yetsvimbo iyi. Right, amenoti muri pabata here, tiri kufambirana here nemukuru uyu. Siya comment section wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti hanzi vaingogadzana zvisiri pamutemo, but iko zvine zvimhepo chaiyo yauya ndo iri kufamba negwara chairo handitika. Mawani munoti chii namunhu mutapa, mambo king munhu mutapa. Pakaipa pari kupisa vari katinzwe nenyaya yetsvimbo manje kuti zviri kumbonyatsofamba sei, nekuti vari kuklema kuti ndivo vane tsvimbo
yenyika ndo ane tsvimbo yekuti ikanongedza zuva ikanongedza gore rinodisappear. Mawana here katinzwa kuti aufa afa former president waMugabe ndiyo semutsvimbo yacho here kana kuti iyi yave imwe tsvimbo? Ndiyo semutsvimbo, asi tsvimbo izvayakaita yakadisappear kuna vaMugabe 1990. VaMugabe vaitadzira inini ndakanoitora mukati mayanga yakavigwa because inodisappear. Kana inini ndikatoitadzira kuti muzoita handisina simba inodisappear yoga ende inomiririra pasi rese ichimirira umambo chaiwo chaiwo. Mukaona anenge ainayo anenge akamira umambo chaiwo chaiwo. Tsvimbo iyoyi inomisa zuva rikadai inogona kuritenderedza richiuya uko, inogona kutenderedza zuva futi richiinda uko, inodhima zuva yega pachezvayo. Saka ine mabasa ainoita zvokuti ndo saka chiti tsvimbo yenyika yamwene Mutapa, murozvi mukuru, chengeta nyika. Right, kuna vachazoda kuona the full interview iripo paTechMag channel, YouTube channel. Munozonoona vakazoneta demonstration of power vachinongedza zvinava zvokubuda pakamera, but vanhu vaivepo ipapo vaitotaura kuti zuva riri kufamba, riri kusheka, riri kuita sei. Handizoziva kuti zvinenge zvichiita sei, zvichifamba sei, munozonozvionera ipapo handitika. But let's continue tinzwe. Hanzi ukaitadzira tsvimbo iyi inodisappear. Ndo tsvimbo yaidiwa nemukuru president Emmerson Mnangagwa pakafa vaMugabe. Ameno kuti tsvimbo dzacho dzawanda. Pane imwe yakambobuda iri kwamadzibaba Bondi, imwe ikabuda ina madzibaba Krebs, imwe ikabuda dzakawandisa. Vanhu vese varikungoti vane tsvimbo dzenyika. Hatichazivi hedu kuti tsvimbo yenyika chaiyo chaiyo ndeipa. Rikatipedzise tinzwe pasara. Aridzivevu vene venyika. Ndo mari yangu chinipaika mari yangu kwete kuti inini saking weZimbabwe semawanira anongoitawo vana president Emmerson Mnangagwa vachitambiriswa negavhumenti iyoyi. I know kuti havasi mucivil servants but vanototambiriswawo negavhumenti iyoyi. Inini I am a king, I am above everyone. Zvokutoti iwo upresident waMnangagwa kana varamba kuona king weNemutapa, ini ndinoti hauko nekuti kubva 2022 pandakahwina ndaifana kunge ndichitoisa signature because I am the one ari above munhu wese, zvokuti kuti ndizoti zveshuwa upresident wavapo ndini ndaifana kuisa last signature inova yekuti varume vakaramba vakadaro ndobva ndati kumaZimbabwean ese munyika muna president and I have based High Court order iri muZimbabwe. Right, nyaya yava kutaura panzi inini ndinofanira kunge ndichitopiwawo mari samambo. Ende vakaenda kumataredzi mhosva vari kuti vakahwina nyaya dzese idzodzidzi vakanzi ndiwo mambo mukuru, ndo mambo mukuru. Saka vari kutaura kuti vakazviramba president vakaramba kundiona ndine simba rekutaura kuti muZimbabwe hamuna president. Amenoti munoti chii namambo ava plus munoti chii futi nezviporofita. Amenoti zviporofita here kana kuti mweya zviri kungotaura. Ndakambotaura muprevious video ndikati pane zvese zviri kutaurwa apa zvanzi temu yavamukuru haipere, vanenge vabva nekuti vakaramba kundiona ini ndichavaita sei, ndichavasota. Mawana isa comment mucomment section otaura mafungiro ako, otaura maonero ako. Ndonyanga chingofamba naye zvamanje manje. As for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinoenda sei rinoteera.